Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ine hangu I hope kuti gehena dai rikanzi hakuna raparadzwa nekuda kweizvo zvandakaita. Mukomana Nashe, ininiwo ndakapfurirwa nemurume wangu kuti tinge tichizochekeresa mwana wedu. Iko zvinozvi mwana uyu atova ne30 years asati aroorwa. Tinomupa zvose, motikari, ane imba muno muHarare. Kuchikoro akaenda kumhiri kwemakungwa, akadzoka kuno mushure mekunge atanga kurohwa nezvinhu, because chikwambo ichi chainge chichiti ikoko kwainge kwava neumwe murume uyo ainge achida kumuroora. Saka murume uyu akatanga kufamba achibatsirwa, ainge ari wekuNigeria murume iyeye. Saka murume uyu paakatanga kufambidzana nemwana wangu, mwana wangu ndakatombomuudza kuti ndainge ndisingadi kuti ange achifambidzana nemaNigerian. Ndikati uchashandiswa pamiko dzehurombwa, izvo ini nababa vake ndisu tainge takatomushandisa nechekare. Akaita nharo mukoma, ndikatomboendako ikoko kwaainge ari panguva iyoyo paainge ari kumhiri kwemakungwa, ndikanomutuka mukomana iyeye. Saka mukomana uyu ainge akatoudzwa nechekare kuti mwana wangu tainge takamushandisa pamhiko dzehurombwa. Saka aiva nemishonga yainge yakasimba iyo yaakaenda akanotora kunyika kwavo kuNigeria, yaaipota achigeza nayo, yaizoshayisa simba. Chikwambo chedu chaiti kana chichida kuenda kunorara naye dzimwe nguva chaimushaya. Zvino chaizoti kana chikadzoka kwatiri tainzwa nekurohwa zvibhakera mambama usiku hwose. Kudzamara tachizobatsirwa nevamwe gogo vekuMalawi, but variko kuMbare uko ndo vakatiyamura vakabva vati ivo vane zvinhu, saka vakabva vachizotipa zvinhu zvavo, kana kuti zviya zvinozivikanwa nevamwe sezveshiri. Ndo zvatakatumidzira zvikaendako kumhiri kwemakungwa zvikanorova mwana. Mwana akauya kuno achiita seachafa, ndokubva tachizoenda naye kumba kwagogo vaivai. Gogo ava vakangonomuruma kumagadziko kwake, ndokubva atotanga kutoita right, ndokubvisa kwavakaita zvinhu izvozvo izvo zvavainge vakatuma kuti zvinge zvichienda kunomurova. Mwana akazoti auya kuno, takabva taona kuti zviri nani kuti tinge tichimupa upenyu hwakanaka seupenyu hwacho hwaainge achirarama apo paainge ari kumhiri kwemakungwa, kuitira kuti ange achizongogara ari padhuze nesu. Saka mwana tigere naye kuno kumukomana Nashe, asi anogara achingodemba. Anenge achingobvunza kuti saka mama ndichasvika rini ndisina murume, ndisina mwana. Mwana wangu akanaka chaizvo, mari iyewo ane zvimabhindauko zvake izvo zvaanoita, asi hatimupe freedom kunyange aine kambani, but takatomutsvakira manager ari wechikadzi. Saka apa tinomwa mushonga uyo watiri kuda kuti tinge tichizomushandisira kuitira kuti iye ange achizotanga kuda vamwe vanhukadzi. Angofungidzira kuti ndosaka akatora nguva yakareba kudai asingakwanisi kuwana munhu anokwanisa kumuroora, ange achifungidzira kuti ane mafeelings nevamwe vanhukadzi. Saka takanzi mushonga uyu tinokwanisa kuwana kana tikaenda kuIndia, nababa tanga tisati tasarudza kuti tingaendako rini. Saka chandiunza pano mukomana Nashe inhau yekuti ndanga ndava kuda kusunungura mwana wangu, but ipapo apo mwana paainge ari kumhiri kwemakungwa patikambochi-ignore chinhu ichi chatinoshandisa chinotipa mari. Mwana ari kumhiri kwemakungwa, marovero acho awo achainge chichitiita kana ndikatanga kufunga nezvazvo mukoma, mwoyo wangu unoenda kure. Taigara takazvimba tisingabudi panze kusvika pakudzinga musikana webasa zvekare nagarden boy, tichiitira kuti vasazozviona kuti tinongogara takazvimba nguva dzose tichirohwa nezvinhu zvedu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Idare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi apo business redu parakambotadza kufamba zvakanaka,
vakabva vachizoenda kun'anga vachida mushonga, vakapiwa mushonga, asi huku idzodzo dzavakanoroverera kushopu kwavo, hanzi huku idzi dzakazopanduka kwava kuchizoita chikwambo. Ndokubva vachizochipa mwana wavo ainge achiri mudiki panguva yacho iyoyo, saka she is already married. Kuchikwambo chacho ichocho zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndapota please musazopa mafone numbers angu kana kunani zvake. Ndakambodanana neimwe n'anga, ndakazotoshamisikawo kuti n'anga iyi kana pa YouTube yavapo. Ndakadanana nen'anga iyi, it was a very long time ago. Ipapo ainge achiri kuita zvekubatsira vanhu semuprofita, but ainge asina sowe rainge rakakura. So I think akabva achizoenda akanowedzera masimba awo ainge ainawo. Murume uyu ndaiti kana ndikarara naye mukomana ndairota ndichipindwa muchibereko mangu nenyoka, ende dzimwe nguva aiti kana ari pamusoro pangu waitonzwa kuti hongu iye akakutsikirira ari pamusoro pako, but chinhu chake chinenge chanyangarika. Mazuva ekutanga ndaifungidzira kuti zvimwe kuda anenge aiburitsa, ndaiti ndikaitsvaka ndaisaiwana. One day akazondibvunza kuti ko uri kutsvakei, ndikati ndiri kutsvaka sikarudzi yako. Ndo kuzotondiramba kwaakazondiita ikoko. Mushure mekunge atanga kupopota akati unoda kuzivisisa Stereki, munhu wemunhukadzi haufaniri kuti unge uchinyanyisa kuzivisisa sezvaunoita. Akangondiramba mukoma usiku hwacho ihwohwo, kwava kutotora jira ainge akatsamwa, akandibvutira jira apa ainge ari mumba mangu, akaenda akanowaridza pasi. Mufunge zvenyu mukomanashe, usiku hwose akarara achingoshinyira achiita sekunge ainge achirwadziwa. Ndozvakaitika mukomanashe pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndakazotoshamisikawo kuti murume uyu ava kuita zveun'anga. Pari zvino ndiri kuno kumhiri kwemakungwa. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, iriwo ndoshura rakaitika pakuvigwa kwa baba vangu. Baba vangu vainge vari munhu ainge aine mari. Baba vakashayika apo pandainge ndichiri ne22 years. Ndakatobva uko kwandainge ndakaroorwa, but ndakasangana nemamwe matambudziko murodhi mandisina kukwanisa kunzwisisa. Ndakangoti ndichangobva mukukwidzwa bhazi nemurume wangu, foni yangu ndakaishaya mukomanashe. Foni iyi takazoiwana yainge iri mubhegi iro rainge riine mapampa emwana. Umwe musi ndakamuka ndichida kuenda kuchipatara after baba vavigwa. Ndo pandakabva ndachizoona kuti foni yangu yainge irimo, but ipapo pandakabva kuHarare ndichidzokera uko kwandakaroorwa mukomanashe, bhegi ndakazunza ndichazunza. Kunyange pandainge ndichiri mubhazi foni handina kuiona, ende foni iyi ndakazoiona yainge itori pamusoro pehembe dzemwana. Zvinhu zvakandinetsa. Kana murume akatomboti zvimwe kuda wainge uine zvawainge usingadi kuti ndige ndichiona mufoni mako, but foni ndakatobirwa mukomanashe ndiri mubhazi kungoishaya. Zvino taiti tikati fambei, bhazi iroro raifa. Takazoti tasvikako kurufu, patori nedzimwe hama idzo dzainge dzagara dziri muno muJoni. Vamwe vakazotouya mushure mekunge Mudhara vavigwa. Munhu wose aivanekwa ainge achibva aingoti motikari yandanga ndirima iri motikari iyoyo yanga ichingoti kana ikafamba yobva yafa. Iniwo ndakaita lucky ndikakwanisa kusvika. Mutumbi waMudhara wakazoti wauya mukomanashe, Mudhara vainge vakachekwa rurimi. Ndo zvakaitika. Nyaya yacho yakatoenda kumapurisa, case ikatovhurwa. Case number tainge titori nayo, but hakuna kana kwayakaenda nyaya yacho iyoyo kuzonosvika tichizonovaviga Mudhara. Vakavigwa vasina rurimi rwavo, vakachekwa rurimi. Hatizivi kuti vakachekwa rurimi rwavo kumochwari here kana kuti ivo baba pachezvavo vainzi vainge vaine zvinhu zvavo. Baba vangu vaimboita zvemagic.
zviya zvekuti unenge uchiita feja mutown. Saka vainzi vaiva nechikwama chavo. Chikwama ichi vaiti kana vachienda kubasa vaikwanisa kungoisa kana 10 US kana kuti mari muchikwama imomo. Hanzi ndo yaizodaidza vanhu vose avo vanenge vapinda mutown vachida kutenga zvinhu zvehombe, ingava iri TV kana chimwe chinhu chihombe chinenge chiine musoro chaunenge wafambira mutown kuti unge uchienda kunotenga. Then waibva wachizongofambirako kumasaiti ikoko kwainge kuchishandira baba vangu nevamwe vakadzi zvekare nevamwe varume avo vavainge vachishandidzana navo. Saka baba vanonzi zvinhu izvozvo marasiro ancho avakazozviita hanzi pane kamwe kamhuka kaipota kachionekwa. Nyaya iyi takaiudzwa namama vachiti nerimwe zuva vakati vachitsvaira vakaona kamhuka kainge kari pamusoro pewardrobe. Aya mawardrobe ekudhara ainge asiri mafitted wardrobes. Hanzi vakaona kamhuka nako kainge kakaita kunge gonzo kainge kakavadongorera kari pamusoro perimwe monaki. Pavakaudza baba hanzi ndo zuva ravakarohwa nababa ipapo, zuva rekutanga, ende havana kuzomborohwa zvekare nababa. Baba vakati unondiudzirei zvinhu zvakapusa kudaro kuti une chinhu chawaona pamusoro pemonaki rangu. Hanzi baba vangu vakaramba kuti nyaya iyoyo inge ichizotaurwa zvekare, kunyange amai pavakamboenda vakanoudza vabereki vavo vakati uyu anopenga, haana chinhu chaakamboona, handina mushonga ini. But vaitova nechikwama chavo. Baba vangu vakavigwa vainacho chikwama ichocho. Ndodawo kungoziva kubva kune avo vanoziva zvechivanhu, please ndibatsireiwo. Nhai zvinhu zvakadai zvinokonzereswa nei kuti munhu anongovigwa asina rurimi? Kumochwari vakati baba vangu vainge vagara vasina rurimi, rwainge rwakatochekwa rurimi rwababa, kuti vakachekwa kumochwari here kana kuti vakadyiwa rurimi rwavo nezvinhu zvavo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatisamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedza iti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mwari ngavandiregerere. Inuwo ndakaita vana vaviri avo vandakazvara nababa vangu. Saka baba vangu vakatanga kundibata chibharo kubva apo pandainge ndichiri ne15 years ndikazvara mwana wangu wekutanga. Vakazondibata futi chibharo ndava ne19 years ndikazozvara mwana wangu wenumber 2. Ndakachizouya kunoku kuJoni. Ndauya kuno kuJoni ndikapinda mumarriage yangu yekutanga, asi ndiri kuzimu ndaitovawo nevamwe varume avo vandainge ndichifambidzana navo, but zvainge zvisiri zvewanano. So ndakazouya kunoku ndava ne24 years. Ndauya kuno ndine umwe murume wekutanga uyo wandakatizira, akati uya tinge tichigara tose. Saka ainge achindida mukomanashi, but chakazova chituko kuti ndainge ndine vana vaviri. Ndaingoti ndikangoita mistake munobva atotanga kutondituka achinditukira zvekare vana vangu. Saka apo pandakabatwa chibharo nababa ndakati ndichida kuudza mama, vakaramba, uye zvekare nedzimwe hama dzababa dzepedyo dzandakaudza kuti baba vainge vandibata chibharo vaitondituka vachinditi ndiri kanzenza, because mukukura kwangu ndaingotamba nevakomana chete. Saka vakabva vati ndainge ndagara ndine zvikomana zvandainge ndichirara nazvo pavakomana vose avo vandainge ndichifambidzana navo. Zvinhu zvakandirwadza, asi chekuita painge pasina. Mukomana ndakabva, saka ndainge ndingori nebitterness yangu. Ndauya kuno murume uyo wandakazotanga kugara naye vakabva achizowedzera bitterness, more pain pamusoro pepain iyo yandainge ndakapiwa nababa vangu, achigara achingondituka achinditi uri hure vesingazivi kuti vana varo baba vacho ndivanani, because ndakamuudza kuti ndainge ndisingaziviwo munhu akandimitisa, because ndaidanana nevakomana 3. Saka chainge chiri chituko apa ndisingadi zvekare kuti anga achizviziva kuti vainge vari baba vangu vainge vakandibata chibharo. Zvinokuda dai ndakamuudza pamwe masikati yakanaka. Vadiwa vateereri, pachipamwe ndinokuchingamidzai zvekare. Ndichema andituka achinditi uri hure rakangomitiswa risingazivi kuti rakamitiswa nani. So vandatanga kuchema, it was somewhere around 12 AM
ndakagara panze. Handizii kuti ndakapindwa nedhimoni here, but ndakangonzwa kuti pane chinhu chakandiremera chakauya chikagara pamapfudzi angu. Hasha dzandakatanga kunzwa ipapo ndakapinda mumba. Saka ndakati ndapinda mumba akabva ati kwandiri, iwe hure uri kubva kupi? Nesimba randainge ndiinaro mukoma ndakandomujambira pamubhedha. Akaedza kuda kumuka asi ndainge ndakamudzipa. Mukoma nacho ndikamukurira simba, ainge ava kunditya kuzosvika tichizorambana ndawana basa somewhere else, ndava kugara ndega. Saka ndainge ndava kungogara ndiine stress, ndikati kana kuri kunzi ndikazoroorwa zvekare it means kuti chichazova chituko, zviri nani kuti ndinge ndichienda kumba ndonouraya baba nekuti ndo vakakonzeresa pain yose iyo yandiri kusangana nayo pasi pano pezuva. Dai vasina kundibata chibharo ndikadai ndisina pain. Mukoma nacho ndakaenda kumusha, handina kana munhu wandakamboudza kuti ndo zvandainge ndafunga izvozvo. Ndasvika kumba ndakatenga mushonga wangu wemakonzo. Kwava kuchizotengera baba doro mushure mekunge amai vaenda kumusangano wechechi. Apa ndainge ndichitogara kune imwe guest house ndichitaura namama. Kuzonosvika mama vandiudza kuti kune kwavainge vachida kuenda, vainge vasina mari. Ndakataura neimwe friend yangu ndikati ndigadzirirewo order yemukuru kwava kutuminzira. Amai vangu havana kutozviziva kuti ndainge ndiri muZimbabwe. Apa ndainge ndiri kune imwe guest house ndakangomirira chete. So amai vakazoti vaenda kwava kukwira ndikaenda kumusha mukoma. Ndakagara musango ndiine doro rangu uye zvekare ndiine poison yangu. Saka ndakazosvika pamba uri usiku kana vana vangu havana kundiona. Ndakangoenda kubedroom rana muchembere ndikasvika ndikapinda. Baba vakazovhundukawo apo pavakapinda mubedroom vakandiona ndainge ndakashama. Vakabva vati kuiwe wabva rini kuJoni, kasi chipoko chandiri kuona? Ndakabva ndati usaita noise, ndakusuwa. Vakabva vati hazviite kuti tinge ticharara tose nekuti uri mwana wangu. Ndikavaudza kuti ndainge ndichida umwe mwana wenumber 3. Ndakabva ndachizovapa doro ndikati kana usingakwanisi kuzviita uri sober chiuya tinwe doro iri. Ndakavhura doro ndikabva ndatanga kurinwa ndisati ndaisa poison ndokubva ndakiya doro mubedroom. Saka baba vakazoti vatanga kunwa mushure mekunge varara neni. Saka vainge vakagara vakandifuratira. Vakapedza bhodhoro rekutanga rechitunhu ndikabva ndachizoisa poison mukoma nacho ndikavapa. Vakanditi inwa. Ndikati ndava bo plus wandinetesa. Ndokubva ndanyepedzera sekunge ndainge ndarara. Baba vakazotanga kuchema vachiti ndikunzwa mudumbu mangu muri kurwadza. Ndikati uya pano uya urare. Saka vakati varara mukoma ndikabva ndachizotora rimwe dhuku ramama kwava kuvavhara muromo kuti vasanzwika because vainge vava kugomera vachichema. Ndaitya kuti vaizonzwika. Ndokubva ndachizosunungura ndikavasiya mukoma. Ndakasiya bhodhoro riya nechipaketi chemushonga wemakonzo. Kwava kubuda. Ndakabuda mukoma uri usiku. Ndokubva ndachizoenda kumagrosa uko kwandakazotsvaka pekurara kumabooking. Ndakamuka makuseni ndichipinda mumotikari kwava kudzokera kuloji kuya kwandainge ndiri. Saka shoko rerufu rakasvika vanhu vachifungidzira kuti ndainge ndichiri kuSouth Africa, izvo ndainge ndiri muZim. Ndakadhileya ndikazosvika 2 days after parufu rwababa. Ndo zvandakaitawo izvi mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Revenge yacho zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.